imi makanaka makanaka mware makanaka makanaka mwari ishe makanaka makanaka mwari Jesu makanaka imi makanaka makanaka mware makanaka makanaka mware ishe makanaka makanaka mware Jesu makanaka imi makanaka makanaka mware makanaka makanaka mware ishe makanaka makanaka mware Jesu makanaka imi makanaka makanaka mware makanaka makanaka mware ishe makanaka makanaka mware Jesu makanaka Yesu tonamata tonamata mware tonamata tonamata Papa tonamata tonamata Jesu tonamata Yesu tonamata tonamata mware imi makanaka makanaka mware makanaka makanaka ishe makanaka makanaka Jesu makanaka Yesu torumbita torumbita mware tonamata tonamata mwari
tonamata tonamata Mwari wedu tonamata tonamata Mwari masikati ano tonamata Mwari ishe Mwari tingonamata tichivaudza kuti muri Mwari, to acknowledge that he is there and variko. Tingoenda pamberi paMwari tingovaudza kuti muri Mwari uye tinoziva kuti muriko. Handei pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai manheru ano, mweya wangu unokutendai nekuti makatendeka. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, zita renyu Mwari ngariremekedzwe. Baba, ndinokutendai masikati ano kuti mweya wangu unoziva kuti muriko, uye ndinotenda kuti inyasha dzenyu Mwari dzatitendera kuungana masikati ano. Baba wangu, muzita raJesu ndiri kukutendai nekuti muri Mwari wedu, ndiri kukutendai nekuti ndimi muridzi wedu Mwari, ndimi muchengeti wedu, ndimi muraramisi wedu Mwari. Muzuva ranhasi Mwari, ndiri kungotenda kuti imi muri Mwari uye mune nyasha dzisingapere. Mweya wangu unokutendai nekuti muri Mwari, mweya wangu unokutendai nekuti muri Mwari wedu, mweya wangu unokutendai nekuti makatiitira zvakanaka, mweya wangu unokuremekedzai nekuti muri Mwari wekumusoro-soro kudenga. Baba, ndinonamata nezita raJesu, ndinonyengetera kune Mwari vakatendeka. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, zita renyu Mwari ngariremekedzwe. Baba wangu, ndinokutendai masikati ano, mweya wangu unokuremekedzai masikati ano, mweya wangu unodzorera mbiri kuzita renyu masikati ano, mweya wangu unoremekedza nyasha dzenyu Mwari nekuti makatendeka. Zita renyu Mwari wekudenga rikudzwe, zita renyu Mwari wekudenga riremekedzwe, zita renyu Mwari wekudenga rirambe richisimudzirwa, nekuti hakuna mumwe wakafanana nemi. Baba, ndinokutendai masikati ano, kudzwai muremekedzwe, zita renyu Mwari rigokudzwa nekuti muri Mwari, muzita raJesu. Haleluya. Ukaverenga kuna John 15 verse 5 inoti, I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, you cannot do anything. Toda kuti tinamate takatarisana nestatement yekuacknowledge. Tiwane nguva yatinodzorera mbiri yose kuna Mwari, kuti isusu tiri vanhu uye takabatirira paari. Zvese zvatinoita zvinobudikidza nesimba raanoisa matiri. Ukatarisa kuti vakomana Jesu vakubva panyika vanotaura zvakanaka, vobva vati kuna Peter, imimi chiregai kubuda muJerusarema, mugare muno muJerusarema kusvika mapfekwa nesimba. Bhaibheri shoko raMwari rotitaurira zvakanaka kuti Jesu achienda abva amuka kubva kuvakafa 40 days ainavo. Paanoenda havana chavakaita, they did not do any miracle. Vaingosangana vachinamata vachidya kusvika zuva rakaburuka mweya mutsvene, vaburukira pamusoro pavo. Peter achipedza kuita declaration, the next day ravari kuenda kuprayer na 9 AM ndopanosimudza chirema chiri paBeautiful Gate. Akanga atopfekwa nemweya, kureva kuti simba ravanga vanzimirirai ndo rakanga razomupfeka kuti aite izvi. Saka toda kumbonamata kuti kunyangwe mabasa achizouya, but ngatirege kukanganwa kuti isa hatigoni kuita mabasa akanaka, hatigoni kuva nerudo, hatigoni kudanana, hatigoni kuregererana, hatigoni kudarika machallenges unless tanamira pasimba raMwari, unless taramba tiri mabranches. For we do not have our own roots, we depend upon Christ. We do not stand on our own, we depend upon Christ. Ndaichifunga hangu ndikati, how do you bypass my challenges? How do you overcome zviri kunetsa? The only thing that can help us bypass my challenges is the act of love. How does love come? Love comes when we are in Christ.
That's where forgiveness emanates from. That's where the ability to get closer it emanates from. Because for he so loved the world that he gave his only begotten son. So wherever there is stirred waters, wherever there is pain, wherever there is trouble, when we are in Christ and the love of God that surpasses all understanding, when it works in us, we are able to solve our problems. Timboenda pamberi paMwari tingonamata titi Baba tiri basa rekubata kwemaoko enyu tinoda kuramba tiri pure branches tirambe takabatirira pamuri mazuva ese ekurarama tiende pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba ndinokuremekedzai masikati ano. Baba wangu nezita raJesu, imimi you are the vine, isusu Mwari takabatira pamuri. Ndiri kunamata kwamuri Mwari wekudenga, ndichikutendai nemabasa ese akanaka amakatigonesa kuita Mwari. Mabasa ese akabuda mamuri Mwari, akadarika nematiri achiuya kupanyika vevapenyu. Baba wangu nezita raJesu, ndiri kunamata kwamuri Mwari vakatendeka. Tibatsirei tirambe takanamira pamuri. Reveal unto us the grace to continue holding on unto you. Tibvisireiwo Mwari wekudenga zvinotipatsanura nemi. Tibvisireiwo Mwari wekudenga zvinotibvisa pamuri. Baba wangu nezita raJesu, mabasa makuru anoitika chete Mwari kana takwanisa kunamira pamuri, kana takwanisa kugara mamuri. Imi Mwari munoti tigare mamuri, imi Mwari mugogara matiri. Masikati ano ndiri kunamata Mwari wekudenga as an individual, as families, as a church, as leadership. Mwari wekudenga ndiri kunamata. Ngapareke kuva kuti reke kubva pamberi penyu Mwari. Sekereke Mwari wekudenga tirambe tiri davi rakanamira kwamuri. Sechechi Mwari tirambe tiri davi rakanamira kwamuri. Tireke kushandisa njere dzedu kana kufunga kwedu Mwari. As individuals Mwari, ndiri kunamata kuti tinamire pamuri, tigone kubatirira pamuri Mwari. Tirambe takamira pakutenda, tirambe takamira pakugona kwenyu Mwari. Tireke kuzvimiririra teka Mwari. Patakarasika Mwari, tikamira tiri teka, tidzosereiwo panzvimbo. Tirambe takanamira pamuri Mwari. Tirambe takabatirira pamuri Mwari. Nekuti tiri teka tinokundikana, tiri teka hatigoni kudanana, tiri teka hatigoni kugarisana, tiri teka hatigoni kuchengetana, tiri teka hatigoni kurarama. Baba tibatsirei Mwari wekudenga tinamire pamuri Mwari. Baba wangu nezita raJesu, bvisai mweya wekuzvimiririra matiri, timire pamuri Mwari, tirarame pamuri Mwari. Imi makatotaura kuvadzidzi Mwari mukati varege kubuda muJerusarema, kusvika imi Mwari mavapa chekuenda nacho, kusvika imi Mwari mavagonesa kuenda. Baba wangu nezita raJesu, ndiri kunamata Mweya Mutsvene, ndiri kunyengetera Mweya waShe. Tibatsirei pakurarama kwedu Mwari, tirege kubva pamuri Mwari. Marelationships edu akabva pamuri Mwari, kuzivana kwedu kukabva pamuri Mwari, kutenda kwedu kukabva kwamuri Mwari. Tinokurarama Baba, ndiri kunamata nezita raJesu, titenderei kurarama mamuri, titenderei kugara mamuri Mwari. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu, masikati ano rangariraiwo mweya yedu Mwari, as individuals, as a church, as leaders, that every relationship is found within thee, every activity is found within thee. Imi Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata tigare mamuri Mwari, ndiri kunamata tigare mamuri Mwari, ndiri kunamata Mwari wekudenga mweya yedu Mwari wekudenga ibatirire pamuri Mwari, tigogara mamuri Mwari, imi mugogara matiri Mwari, nevana vedu Mwari, nemhuri dzedu Mwari, sekereke Mwari, seutungamiriri Mwari, sema-extended families Mwari, sema-marriages, sema-couples Mwari. Tibatsirei tigare mamuri.
ndiri kunamatira kugara mamuri Mwari. Moyo yedu ngaibatirire pamuri Mwari. Tirege kumira tiri tega. Baba, tibatirire pamuri Mwari. Tigogara mamuri Mwari wekudenga. Ndiri kunamata Mwari venyasha. Tinzwisise kuti tiri vana venyu. Uye takanamira mamuri Mwari. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari wekudenga. Mwari venyasha, ndinokusimudzirai. Masikati anokudzwai, remekedzwai, nekuti muri Mwari wedu, isu tiri vana venyu Mwari wekudenga. Hallelujah. You see, if you are a branch that is connected to an olive tree, you won't be a grape. Reva kuti kana tiri vana vaMwari, ngatibuditsei zvibereko zvaMwari. But ukatarisa pamwe pacho hapazi pese patinogona. Pamwe pacho hapazi pese patinobuditsa zvibereko zvakanaka. Praise him. Pamwe pacho hapazi pese patinoita zvakanaka. Ndoda kuti timbonamata titi Mwari, takabva kwamuri. Tibatsireiwo kubuditsa zvibereko zvinoratidza kuti tiri vana venyu. Toda kuti tisvike panguva yekunamata tingoti Mwari, tibatsireiwo kuti tingoita kuda kwenyu. Pamwe pacho unoona kuti manyawi anotibata. Ndanga ndichiverenga unonzwa Pastor Matekwe vaitaura kuna Habhakuku 2:4 vakati tarirai mweya wavo una manyawi, hauna kururama mukati mavo, asi akarurama achararama nekutenda kwake. Toda kumbodzokera pamberi paMwari. Titi Mwari, it's not always that we are able to do good. Tidzoreredzei tive madavi anobereka zvibereko zvakafanana nemi. Amen and amen. Tingonamata titi Mwari, tiiteiwo branches that are producing the right fruit. Pamwe pacho unozoona kuti ukatarisa pane zvimwe zvimiti zvinomera pane mimwe miti zvotobereka michero yazvo ipapo. Pamwe pacho sevana vaMwari tinowarairwa. Pane nguva dzatinomboti iyi ndoda kuigadzirisa ndega, iyi ndoda kuisorovha ndega, iyi ndoda kumira ndiri ndega. Tingoti Mwari, in all circumstances, in all situations, patiri nevana vedu nepfuma yedu, tirambe tichingoita kuda kwenyu. Ngakuitwe kuda. Tingoti Mwari, tibatsireiwo kuita kuda kwenyu. Nyasha dzaMwari dzingotibatsira. Pamwe pacho it's not always that we are able to do it, but tinofana kumanikidzira kuti zviite against our will, against our desire, against our ego. Toti Mwari, takabva kwamuri, toda kubereka zvibereko zvakafanana nemi. Timbonamata vana vedu pamwe pacho vakudzokera kuchikoro, unoona kuti anenge achitobva muChristian family but anoraramira keChristian. Ngatimbokumbirai Mwari kuti nevana vedu ngavabereke zvibereko zvinoratidza kuti tinotenda. Ngakuitwe kuda kwenyu iko ngakuitwe iko kuda kwenyu Jesu ngakuitwe iko kuda kwenyu Jesu kuda
tione simba renyu Mwari, tive matavi anobereka michero yakanaka. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata kuti tibuditse zvibereko zvakanaka, tibuditse michero yakanaka. Baba vangu nezita raJesu, ndiri kunamata isine vana vedu Mwari, tibuditse zvibereko zvinoratidza kuti ndimi Mwari wedu, tibuditse zvibereko zvinoratidza kuti ndimi Mwari wedu, tibuditse zvibereko zvinoratidza kuti ndimi Mwari wedu. Baba ndinokutendai nekuti makatendeka, Baba ndinokuremekedzai nekuti makafanira kunamatwa. Tibatsirei kubereka zvibereko Mwari zvinoratidza kuti ndimi Baba vedu. Matiri Mwari wekudenga, muratidze Mwari wedu Mwari. Ndinonamata nezita raJesu, ndinonyengetera nezita raJesu. Baba tibatsirei kubereka zvibereko zvakanaka. Mbeu yedu ndinodai mune matiri Mwari. Nyasha dzekudzosa kwedu Mwari ngadzionekwe. Ndinonamata kune Mwari vakatendeka, ndinonyengetera kune Mwari wekumusoro kudenga, kuti zita renyu Mwari ritibatsire. Tibatsirei Mwari wedu Mwari. Tine vana vanoratidza kuti tiri vana venyu. Tiratidze kutenda kwedu Mwari, tiratidze Mwari wedu Mwari. Baba wangu nezita raJesu, mafambiro edu ngaakukure muri Mwari. Kutenda Mwari wekudenga kutaura kwedu Mwari ngakukure kuti muri Mwari. Muromo yedu Mwari ngaikukure kuti muri Mwari. Nyama wekudenga nezita raJesu, ndiri kunyengetera kune Mwari vakatendeka, ndiri kunamata kune Mwari venyasha, ndiri kunamata kune Mwari wekumusoro kudenga. Zita renyu ngarikudzwe Mwari, mutifambise zvinoratidza kuti muri Mwari wedu. Vana vedu ngavafambiswe nemi Mwari. Baba ndinokutendai kuti makatendeka, tiratidzei kwanyasha Mwari, tiratidzei simba renyu Mwari. Baba vangu nezita raJesu, ndiri kunyengetera kune Mwari vakatendeka. Mwari wedu kudzwai, tibatei Mwari wekudenga, rongai tsoka dzedu Mwari, rangarirai upenyu hwedu Mwari. Father, we worship you. Zita raJesu. Hallelujah. Praise team rambai makamira. Nasi tanga tine vana vedu, we had about 56 of them. I know they are not all of them. Kune vamwe vatadza kuuya nekuda kwekuti vamwe vabereka avapo vaenda kumabasa. We are living in a world, I think on Wednesday they are going to work their work. Vamwe vacho vanga vachiti they are not employed. Ndovati vakapedza meeting. Saka they are going to their work come Wednesday. Ndopa vari kufura naye. Tida kuvanamatira kuti Mwari avagonere vana vedu vauya nhasi nevasina. Pazera iri ndopa vanodzidzira smoking, ndopa vanodzidzira vaping, ndopa vanodzidzira kumwa, ndopa vanogona kudzidzira bad habits, bad sexual habits. Ndopa vanodzidzira bad communication. Ndopa vanodzidzira zvinorwa navo. Asi ndozera zvakare ravanoleya foundation. Kana nyasha dzikawanda, they lay a good foundation, they pass their matric, they define the future, they start to learn good things. Vangonamatira vana vese vari kuprimary, vari kusekendari, vari kumauniversities kuti gore rino ra2025 ngarive gore rakanakira vana vedu. Vari kuputa ngavarege, vari kuita musikanzwa ngavarege. Gore rino iri vanga vachidzidziswa salvation. I was telling them also kuti patiri kuenda kuchikoro, let's find my Christian friends. Vangovanamatira. Ivo vari kundinzwa ngavazvinamatirewo. Isu tichivanamatira, ivo vari kundinzwa ngavazvinamatirewo. Pakati pavo tine vari kunonyora form 4, pakati pavo tine vari kutanga grade 8, pakati pevana vedu tine vari kutanga magrade 1, pakati pevana vedu tine vamagrade 11 and 12. Munoziva kuti it's a critical stage phase of their academic life. Vangovanamatira. Chingovanamatira vanava. Even usana nemwana ari palevel, don't be selfish. Let's pray. Ramangwana redu rinake. We don't emulate to retain them. Vazhinji vacho pavanoita matric, they go away, and we appreciate they are gonna go away, because wherever we learned, we are not there. Patakakurira atiko,
and we expect them to go. Kana vazodzokawo vakura kana kuti vangogarawo nesu zvakatinakira, but tinoda kunamata kuti wherever they go, they become the salt of the world, they influence the world, they have got direction. Mukatarisa, this church is benefiting a lot nevana vakarerwa nemamwe mapastors, nevana vakarerwa nemamwe machurches, nevanhu vakasimudzwa kuma-assemblies akasiyana-siyana. Combined together, here we are. We want to pray that wherever they are going to go, they are going to make an impact. Kana vari pano, they make impact. Wherever they go, they make impact. Kuchikoro, they make a positive impact. Ngatingonamatirei the school opening yezvikoro, vaiswe maclasses ane maticha anovada, vagamuchirike nematicha, vagamuchirike nevamwe vana, va-excuswe from bullying. Mwari ngavabvise from bullying. Mwari ngavabvise pavanhu vane utsinye. Let's just pray for our children. Pavari kuvhura zvikoro at every level, university, primary, preschool, vari kuenda kuma-creche, vari kuenda kuma-primary, vari kuenda ku-high school. Tingowana patinonamata, tinamate tiri pamwe chete muzita raJesu. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari, ndinokuremekedzai kuti makatendeka pakereke pano Mwari, ndinokutendai kuti makatipa vana vekusunday school vakawandisa, mukatipa ma-teenagers akawanda, mukatipa youth yakawanda. Baba, ndinokutendai nechipo chakadaro. We are blessed with so many kids. We are blessed with so many children. Baba wangu nezita raJesu, nyasha dzamakatiwanira nesimba ramakatipa rekuva nevana ava Mwari, ndiri kunamatira mwana mumwe nemumwe wamakatipa, ndiri kunyengeterera mwana umwe nemumwe wamakatipa pavakuvhura chikoro nemusi wechitatu. Nyasha dzenyu Mwari ngadzive pamusoro pavo. Tine vana vanodzidza kuZimbabwe, vamwe vari mumabhazi kudzokera, vamwe vachadzokera, vamwe vakadzokera, vamwe havana kumbobvira vauya. Ndiri kunamata nezita raJesu, mwana wese wamakatipa Mwari, mwana wese wamakatipa Mwari, ndiri kunamata pavakudzokera kuzvikoro Mwari, ngavasangane nematicha akanaka, vaisei mumaklasi nematicha akanaka, ngavawanirwe favor kuzvikoro, ngavasanganiswe neshamwari dzakanaka, ngavabviswe kuma-gangsters, vabviswe pane zvakaipa. I pray for the spirit of excellence. Shoko renyu rinoti tikumbire zvese zvatinoda nekutenda. Masikati ano takumbira nekutenda kuti vana vedu, let them excel in school, let them excel in what they are doing. Vamwe vari kunyora matric gore rino, vamwe vari kunyora ma-A-level gore rino, vamwe vari kunyora ma-grade 7 gore rino, vamwe vari kunyora ma-grade form 4 gore rino, vamwe vari kunyora ma-final university exams avo, vamwe vari kutanga kuuniversity. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu, mwana umwe neumwe nepastage yaari, mwana umwe neumwe nepafezi yaari, pavari kuvhura chikoro musi wechitatu, pavari kudzokera kuchikoro Mwari, pavari kuvhura gore rino 2025, ngarive gore rakanakira vana vedu. Gore ra2025 ngariitire zvakanaka vana vedu. Ndiri kunamata kuti let them excel. Vari kutsvaga nzvimbo kuma-universities ngavave nayo. Mwari wekudenga nezita raJesu, vhurai ndangariro dzevana vedu Mwari. Let them excel. Let them continue to excel. Let them continue to do well. Let them continue to conquer. Unhu hwavo Mwari wekudenga ngavaite zvakanaka. Ndiri kunamata kune Mwari, batai moyo yavo Mwari, muvafuratidze kune zvakaipa, muvabvise kune zvakaipa, muvabvise kune zvinoparadza. Ndiri kunamata nezita raJesu, bvisai vana vedu kune zvinoparadza. Ngavararame upenyu hwenyasha, ngavararame kubuda Mwari, ngavabereke zvibereko zvakanaka pavakudzokera kuchikoro Mwari. Ndiri kunamatira your blessings, ndiri kunamatira your anointing, ndiri kunamatira your protection, ndiri kunamatira your guidance, ndiri kutaura your wisdom, ndiri kutaura direction, ndiri kutaura a turnaround of behavior. Ngavararame zvakanaka, ngavakwanise kuteerera, ngavakwanise kugona Mwari. Ndiri
ndiri kunamata kuna Mwari vakatendeka. Whatever is going to be presented before them, let them excel, let them manage it. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamatira mweya wekunzwisisa, ngavanzwisise zvavanoverenga, ngavanzwisise zvavanodzidziswa, ngavanzwisise zvavanosangana nazvo. Mwari Baba, ndinokutendai nekuda kwevana vedu. Ndiri kunamatira utano hwavo gore rino, ngavarege kurwara vana vedu pavari kuenda kuzvikoro. Mwari ndiri kurambidza zvirwere zvinowanikwa kuzvikoro, zvirwere zvakafanana nemaflu bug, ngaarege kubata vana vedu. Mwari ndiri kunyengeterera zvirwere kuti zvirege kubata vana vedu gore rino pavari kuenda kuzvikoro. Ngavachengetedzwe neutano, so that they do not miss school vachirwara. Vana ngavasimbiswe, ngavabviswe kumacolds and flu nemadhairia anowanikwa kuzvikoro. Vasimbiswe nemi Mwari, vagoneswe nemi Mwari, vaitirwe zvakanaka nemi Mwari. Varwirei kuhondo dzenyika ino dzinowanikwa kuma-institutions, dzinowanikwa kuzvikoro, dzinowanikwa kwavanoswera. Ndiri kunamata Mwari wekudenga, ngaparege kuva nemwana anofoira, ngaparege kuva nemwana anokundikana, ngaparege kuva nemwana anorwara, ngaparege kuva nemwana anoremerwa, ngaparege kuva nemwana anoshaya nzvimbo. Pavari kutsvaga nzvimbo gore richitanga kudai, vhurai masuo ekuwanikwa kwenzvimbo, vhurai masuo ekuwanikwa kwenzvimbo nezita raJesu. Baba, tauya nevana vamakatipa, varangarirei nekuti ndimi murangariri vavo. Ngavachengetedzwe nemi Mwari pavakuvhura zvikoro. Mwari ndinotaura the spirit of excellence, ngavachengetedzwe nemi Mwari, ngavachengetedzwe nemi Mwari pavanenge vachifamba kuenda nekudzoka, pavanopinda mumatransport, ngavachengetedzwe nemi Mwari. Patinovasiya kuzvikoro, ngavachengetedzwe nemi Mwari. Ndanyengetera kuna Mwari vakatendeka, ndanyengetera kune Mwari venyasha. Itiraiwo zvakanaka vana vedu Mwari, vakomborerei Mwari, vachengetedzei nekuti ndimi Mwari wedu. Vamwe vanovimba nezvavanovimba nazvo Mwari, isu tinovimba nemi Mwari. Zita renyu ngarikudzwe uye ngaribatwe neutsvene muzita raJesu. Haleluya. Toda kuti tikanga tazopedza kuimbirwa Mwari ari mubatsiri wedu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna John 14:6, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. Toda kunamata kuti God, Mwari varambe vachidurura truth and his way in us. Ukatarisa mukufamba kwekutenda, pane mazuva azvinoita, pane mazuva azvisingaiti. Saka ngatinyengetererei mazuva azvinenge zvichiramba. Kuti Mwari wekudenga, we need to keep the truth. We need to keep in your way and in your truth. Ngoti Mwari wekudenga, tibatsirei kurarama pazvokwadi yenyu, tibatsirei kurarama in your way. It's not easy to be always in God's way. It's not easy to uphold the truth always unless we pray for it. Notonzwa Paul achinyora kuvaGaratia anoti maitombofamba zvakanaka imimi, asi ndiani akazokukanganisai? Amen and amen. Ende kutaurirana chokwadi amazuva haafanani paappetite yekuverenga shoko raMwari, paappetite yekunamata, paappetite yekuita basa raMwari. Pamwe pacho unonyatsonzwa kuti ndauya inini semunhu but mandiri azvimwe, kana kuti pamwe pacho hautoiti. Akungonamata kuti let's keep the truth, let's keep the way. Every day of 2025, Mwari allow me to keep the truth, to keep the way. Even if it's difficult. Ndaitarisa pateaching yakaitwa navamateku, vakati patiri kuti kutenda, pamwe pacho hatisi kutamba here. Patiri kungotenda pazviri kutisuta isusu kana pazviri kutiitira. Tinozotenda here kana paine mancheti riri kuda kutitema? Tinozotenda here kana paine pfumo rakatinongedzera? Pane pavakazotaura vakati kana Jesu vaakudzoka panyika, vanowana here kutenda? Kuripo matiri, kwakagara matiri. Jesu vakauya nhasi, unoenda here? Kana Mwari vakauya nhasi, unoenda here? Kana Jesu vakaburuka pakati pedu nhasi, moyo wako, are you in the way? Are you keeping the truth?
toda kumboimbirwa tinamate titi Mwari 2025 help us to keep the truth, help us to stay in the way. Zvinokanganisa zviripo, zvinorema zviripo, zvinorwadza zviripo. Let's keep the truth. Let us have that spirit iri kuti kana ndadonha ndinosimuka, kana ndarwadziwa ndinodarika, kana ndatopaona kuti apa pandiremera ndinodarika. Ndinogara ndichitaura ndichiti pamwe pacho kune vanhu vekuti ukaratidzwa chokwadi chezviri kuitika kana chezvakaitika, kana ukaziva kuti pane chakanganisika, instead yekuchigadzirisa unotobuilda on bitterness. But pamwe pacho Mwari vari kutiratidza patakanganisa kuti tigadzirise, kwete kuti tirwadziwe. Amen and amen. Amen and amen. Pamwe pacho Mwari vari kuvhura mamwe makeni ekuti Mwari mandiratidzire izvi. Yes, pane pasina kumira mushe, chizaruko chiri kutigadzirisai. Ndopanozonzi Peter anodaidzwa, zvinonzi Peter, ndakunamatira kuti Satani asabata moyo wako. Peter obva abvunzwa, murume uyu unomuziva here? Handimuzivi. Murume uyu unomuziva here? Handimuzivi. Murume uyu unomuziva here? Akati handimuzivi. Zvikanzi chokwadi uri kuramba hako, but iwewe wakafanana nemurume uyu. Ipapo jongwe rakabva rarira. Peter akaziva kuti Jesu vamuudza kuti uchandiramba katatu jongwe risati rarira, because Jesu vanga vatarisana nerufu. Peter achiziva kubvuma kubatanidzirwa parufu pakarira jongwe, Peter repented, akatanga kuchema aziva kuti aita mistake. Toda kungoti Mwari vatibatsire, kana tiine patakanganisa tigadzirise, kana paine pataremerwa tigadzirise, so that we keep in the way and in the truth. Because Jesu vari kutoti hakuna achazouya kana asina kugara pakutendana kuti ivo ndivo Mwari, uye kuti ivo vanoda utsvene, vanoda kutendeka, vanoda kuti tiregerere, vanoda kuti titendeuke, vanoda kuti tivade, vanoda kuti tirevese. Pakushumira kwedu tiimbirwe tigonamata. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu je, torumbidza
chotenda kunaka chotenda kunaka chotenda kunaka kwenu Jesu makanaka Jesu wenazareta Baba zita renyu Baba wangu muzita la Jesu tidzidzisei nzira dzenyu dzakanaka tidzidzisei Mwari wemudenga kuziva kuti mafambiro edu Mwari wemudenga Baba wangu muzita la Jesu I pray for your way to manifest in our lives. Baba ndiri kunamata kuti nzira dzenyu kudenga tidzisei moyo yedu irambe ichitenda kuzita renyuwani tirambe tichitenda kuti muri Mwari tirambe tichitenda kuti munotigonera nezita ra Jesu Kristu neropa ra Jesu vadekwana madekano tidzisei patekunenga nguva dzose tikare pakutenga nguva dzose tikare pakutenga zita renyu tinonyengetera madekwana muzita ra Jesu kuti tirege kuzorasa kutenda tirege kuzopererwa netariro kwamuri Mwari nezita ra Jesu Kristu neropa ra Jesu vasose titende zita renyu vasose tirambe tichitotenda kwamuri muzita ramambo Jesu Kristu Mwari wangu makanaka madekano yedu ngaisisise kutenda yedu ngaikare nekutenda Mwari zetu ngaikare nekutenda Mwari wangu ndinonyengetera madekwana zireo zvakanaka Baba wangu nzira dzenyu nzira dzekereke kereke ngaitare mamuri Mwari tifambe mafambiro edu tidzidzisei kunamata tidzidzisei kutaura tidzidzisei kufunga tidzidzisei kugara kwedu Mwari tidzidzisei Mwari wekudenga kufunga ndiri kunamata mamuri Mwari ndiri kusimudzira zita renyu ndiri kuremekedza zita renyu Baba wangu nezita ra Jesu tizive kuti ndimi Alfa naOmega kunze kwenyu Mwari hakuna mumwe kunze kwenyu Mwari hakuna rinosvika kunze kwenyu Mwari hakuna kuchengeta maneno masikati anu Mwari ndamuremekedza zita renyu Baba ndakutendai masikati ano zita renyu rikudzwe zita renyu riremekedzwe muzita ra Jesu. Hallelujah. Tosvika patinonamatira the church as a whole. Pamwe pacho doing things makawanda does not make it right. Angonamatira the church as an assembly. Mwari wekudenga tipei uchenjeri hwekuita zvatinoita sekuda kwenyu. Ngoti munoziva takawanda, we are an assembly, we are men. Angonamata kuti Mwari gore ra2025 teach us new things, train us into new things, develop us as a church. Mwari ngavangotiwanira nyasha dzavanowanira machurches tikure, that our problems arege kuwanda. Kudhara tisati tave nechechi pane munamato watainyanya kuita stereki weprotection for the church. Kazhinji kacho taizviita tichitya mapurisa kuti Mwari vatichengetedze kuti mapurisa arege kutibata kana kutivharira during service. But taitotya vanhu vatinoona, but izvozvi tikarega kunamatira chechi tinogona kupindirwa nemamwe mapurisa ekune imwe kembi yekwaSatani atisingaoni nemaziso. Tongowarairwa mongoona kuti zvinhu pachechi zviri kungosangana moti chii chiri kuitika. Nyambisirwa uko tainyanya kunyengetera stereki tichitsvaga protection because we had a physical threat that we knew. Kunoku hatina physical threat that we are knowing of yet. But pane nguva futi yatainamata stereki, nguva yainzi vari kuuya weHome Affairs vachipinda machurches vachiita zvavanoita. Akungonamata tingonyengetera 2025 the church must be protected against all challenges. As a church,
chechi ngaikomberedzwe neruzhowa. Mwari ngavarwire basa ravo in all facets, maareas ese. Munoziva kuti tikawarairwa sechechi tinogona kuviga munhu muna January, mugoviga vamwe 5 muna February, mugoviga vamwe 10 muna March, muchifunga kuti vanhu vari kuenda kumusha, but pamwe pacho tawarairwa sechechi. Muchechi mopinda mweya werufu kana mweya wemaaccidents. Toda kungonamatira chechi as a whole. Chechi mhondo dziri kumberi Mwari vanodziziva, ngavatirwire. Zvichaitwa negovernment, zvichaitwa nevanhu, zvichasimuka muna 2025, Mwari vanoverenga mazuva ari kumberi, vanozviziva, ngavangotirwire. Chinonetsa machurches anoti kure kure break, yotanga zvekure kure break, yotanga zvekure kure break, yotanga zve. Satani asingadi kuti murambe muchingoti from level 1 2 3 4 5 muchienda kumberi. Anokusiyai moti kure kure break, kure kure break, kure kure down. Even at personal level, unogona kumbosvika up, wozoti fambe fambe wodona, you find yourself wodzokera pahongo auri wodona. Dangonamatira protection, our spiritual warfare, our physical warfare, our financial warfare, everything chine chekuita nechurch. Kunogona kungoita bagi inorova kusunday school, mukatarisa mawandiro akaita vana vedu, tukaita flu kana diarrhea. We just want to fight anything, we just want to pray against anything that disturbs the church. Pamwe pacho tinogona kungonamatira zvatiri kufunga, but kungouya chimwe chinhu chiri weird. Kana ngotanga kubirwa mota, pabiwa nhasi, pabiwa mangwana, nakungonamata anything that may affect the church. Mwari vati protect, vatiitire zvakanaka as a church. Tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Tirangarireiwo mutikomberedze neruzhowa rwenyu sekereke. Hondo dzatinoziva nedzatisingazivi tirwirei. Baba, kune miseve inokanganisa machechi, kune mhepo dzinorwa nekuparidzwa kweivhangeri, kune hondo dzinoataka vafundisi, kune hondo dzinoataka maleaders, kune hondo dzinoataka youth, kune hondo dzinoataka mamarriages, kune hondo dzinoataka maservices, kune hondo dzinoataka magroups ari muchechi, kune hondo dzinoataka madepartments, kune hondo dzinoataka assembly, kune hondo dzinoataka vari vekudenga kukura kwevana, kune hondo dzinoataka. Baba, ndiri kunamata each and every weapon that the devil may need to fashion against this assembly. Tirwirei kuhondo dzese Mwari, tirwirei kune zvinotaurika Mwari, tirwirei kune zvinoparadza moyo, tirwirei kune zvinoparadza upenyu, tirwirei kune zvinoparadza basa renyu, tirwirei kune zvinobata vana, tirwirei kune zvinobata vana amai, tirwirei kune zvinobata vana baba, tirwirei kumhepo inoparadza. Mwari wekudenga, basa renyu tichengetedzwe nemi Mwari. Gore ra 2025 tirwirei Mwari wekudenga, tichengetei Mwari wekudenga, tirangarirei Mwari wekudenga, tigonereiwo Mwari wekudenga, tiitireiwo zvakanaka. Gore iri rizare kuchengetedza kwenyu Mwari, nekuti tiri madavi akanamira pamuri Mwari. Tinovimba muchengetedzo yenyu, tinovimba muruzhowa rwenyu, tinovimba pakutenderedza kwenyu, tinovimba pakukomberedza kwenyu Mwari. Baba wangu, nezita raJesu tanamata Mwari wekudenga, isai ruzhowa pakereke ino, komberedzai chechi ino, itirai zvakanaka assembly ino, rangarirai basa renyu panzvimbo ino, itirai zvakanaka basa renyu Mwari. Rigonereiwo Mwari wekudenga, riitireiwo zvakanaka, zita renyu rigokudzwa, nenyasha dzenyu dzigoonekwa. Tipfuurire pamberi Mwari nekutenda kwamuri Mwari. Father, we worship you. Zita renyu ngarikudzwe muzita raJesu. Hallelujah. Toda kuita one more last prayer. Nekuti tasangana Saturday, mangwana iri Saturday, iri Sunday service. Ngatingonamatire vanhu vese vauye kuchechi. Weather iri kuchinja chinja, pamwe kunofuma kuchinaya, pamwe kunofuma kuchitonhora. Kune spirit yekuti munhu anongomuka umwe musi asingangonzwi kuda kuchechi, umwe anongonzwa kuneta, umwe anongototi ndaita mavisitors. Pane zvinhu zvakawanda zvinodiscourage vanhu kuya kuchechi, but
kunamata. If we pray, zvinobatsira kuti mweya mutsvene isati unze vanhu. Tiri kukumbira mweya mutsvene kuti anotaura navo. Remember, hatigezese vanhu, hatisimudze vanhu. Vanhu vese vanouya kuchechi vanosundwa namweya mutsvene. Toda kungonamata kuti mweya mutsvene asunde vazhinji basa rake. Kushaye munhu anorega kuuya kuchechi sina chikonzero chekurega kuuya. Kungonzwa kuneta. Kungonzwa pane musi anongofunga kuti ndakaneta, ndoda kuaina, ndoda kutsvaira, handisi kuda unoona mainini. I just don't want to see. Obva akanganwa kuti hapana munhu ane denga. Chese tiri muchipatara tiri kutenda kuti this chief doctor who heal us, the chief doctor who bandage our wounds and decree our salvation. Tingonamata kuna Mwari, tichinyengeterera attendance yamangwana, tichinyengeterera the move of the Holy Spirit muservice, tichinyengeterera zvese zvichaitika. Ande pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Mangwana izuva rekunamata, uye mangwana izuva rekutsvaga chiso chenyu, ratakamisikidza kuti tinokutsvagai Mwari. Mukaritendera kuva zuva rakayereswa, zuva rakaropafadzwa. Baba wangu, nezita raJesu ndiri kunamata kuti vanokuzivai nevasingakuzivei ngavauye kuzonamata. Baba, ndiri kunamata nevakambouya vakarega, taurai navo. Nevanenge vasinganzwe kuda, Mweya Mutsvene shumirai kwavari. Mweya Mutsvene tinovimba nemi, endai munovazevezera. Ndimi munounza vanhu kunashe. Mweya Mutsvene ndimi munosundira vanhu kunashe. Ndimi munodana vanhu kunashe. Ndimi munoitira vanhu zvakanaka. Mweya washe, pfekai vanhu venyu Mwari. Vazhinji vauye kuzonzwa vhangeri. Vazhinji vauye kuzosangana nemi Mwari. Vanhu vauye kuzonzwa kwamuri Mwari. Neshoko ramangwana Mwari, ngarireke kubva kwatiri Mwari. Tibatsirei kuparidza vhangeri yezvokwadi, vhangeri inoraramisa, vhangeri inobatsira, vhangeri inopinja vanhu. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu kuti muri Mwari vakatendeka. Nyasha dzenyu Mwari wekudenga dzipfeke ani naani Mwari achabata basa renyu mangwana, ariite nekurevesa, ariite nekuda kwenyu Mwari. Ndanamata kune Mwari vakatendeka, ndanyengetera kune Mwari venyasha. Sevhisi yamangwana Mwari ngaiatendwe nevazhinji, uye shoko renyu Mwari ngaribatsire vana vevanhu, ngariitire zvakanaka vana vevanhu, ngarichengetedze vana venyu Mwari. Baba, ndinokutendai mangwana, tiwanireiwo nyasha Mwari, tigonereiwo vazhinji vauye kwamuri Mwari. Mutsai moyo yevakaneta, mutsai moyo yevakaremerwa, mutsai moyo yevari kurwadziwa, mutsai moyo yevakakuvara, mutsai moyo yevarisina Mwari, and give them provision. Kune vasina mari dzemakombi, kune vasina mari dzefuel, provide unto them that they may come and hear your word and minister to you. Muzita raJesu. Baba, ndinokutendai, Baba, ndinokuremekedzai. Zita renyu rigokudzwa, rigoramba richibatwa neutsvene, muzita raJesu. Haleluya. Ngatidzokororei mazwi aya tese titi: Baba vedu vari kudenga, tinokutendai muzuva ranhasi nekutipawo mukana wekuuya pamberi penyu. Maita enyu Mwari nechipo cheupenyu, maita enyu nekutigonesa kuzvininipisa nekuda kwenyasha dzenyu. Hakuna rimwe zita kusiya kwezita renyu. Ndimi muponesi wedu, ndimi muchengeti wedu. Kunyangwe tikapfuura nepamupata werufu, munochengeta upenyu wedu. Takutendai Mwari wedu nenguva yatave nayo yekunamata. Tinotenda kuti chese chatakumbira nezvatisina kukumbira, zvatinoda, muchatipa. Nekuti makati tikakumbira nekutenda, muchatipa. Pataa kunotora kudya Mwari, mutigonere. Chekudya chitinakire, chirege kutirwadzisa. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Komborerwa inashe.
toonana mangwana. Mwari ari muchengeti wedu nemubatsiri wedu muzita raJesu. Hallelujah.